Zim celebs reporting live paCopacabana. Zengeza? Ndo kono voja kwa sadza kono kumtaoni. This man is from Zengeza Chitungwiza. Video rake rakaburiswa neZim celebs achibika sadza rekutengesa pakati petown yeHarare. Kutenderera kwakaita video rake pasocial media platforms kwakaita kuti ange achisungirwa kubika sadza pakati peguta. But sometimes kukava datya kuriyambutsa. Unogona kufunga kuti waitira munhu utsinye usingazive kuti it's a blessing in disguise. This guy asungwa asi abva awana malifesavers kuti ange achienderera mberi neupenyu. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. This Chitungwiza man akatorwa video on Tuesday night achibika sadza pakati peHarare CBD. Video rake rakatrenda, vanhu vakatanga kutaura zvakasiyana-siyana. Zvizhinji zvacho zvaiva zvekumushora uye zvabva zvaita kuti vemitemo vange vachimutsvaga vamusunge. Asi pamwe pacho situation ndiyo inotuma munhu kuti azodai. Inenge iri nzira yekuedza kuraramisa mhuri usingazive kuti uri kutopara mhosva. Kusungwa kwaitwa murume uyu kwatrigger a UK-based socialite Olinda Chapel uyo azvipira kubatsira murume uyu apo ati achamupa 1k uye achapema kumafriends ake mbinga kuti murume uyu awane 10k US dollars abatsirike nekuti abatikana nekusungwa kwaaitwa. Olinda anyora iye paFacebook page pake kuti "Whoever triggered this, may you never find peace. This is cruel and wrong on all humanitarian basis, but at the same time wakika datya kuti riyambuke. Anyone who knows this man, tell him kuti hanzi namaidziva, I want to give you 1k US dollars cash for the loss of your earnings. I will also ask my Mbinga friends to pledge 1k each. I know for a fact he will easily walk away with 10k. Archford Ashbraga Chimombe ita GoFundMe ndiise 1k yangu." Then naMoreboys Munetsi abva apindurawo mucomment section yaOlinda akanyora iye kuti "Mazuvano kwakanyarara, but I can put 200 US. Where can I send my 200? I'm sure we can do GoFund." Uku ndo kunyora kwaitwa iko naOlinda pamwe chete naMoreboys Munetsi. Saka zviri kureva izvo kuti murume uyu awanirwa 1.2 pari zvino akamirira kuvhurirwa GoFundMe yake. Ladies and gentlemen, ndo nyaya yandanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Please come through in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yemurume uyu wekuzengeza asungirwa kubikira sadza pakati peguta reHarare. Zim celebs reporting live paCopacabana. Zengeza? Ndo kono voja kwa sadza kono kumtaoni.